is the dealer ndiwo vanotapira kanyayaka kanditenderedza brain ndakakabvunza zita zvikanzi ndonzi enji chandiwisa pano runako rwako baby mwana kabatana uyo chibora mukaka mwana kabatana uyo chibora mukaka anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora ndakasangana naye dzichiti 6 nguva dzemaxeni handiti 6 zvandakaona nemaziso handina kuzvibhiliva kwaiuya chimwana chimboma ndikati nhasi ndinochitora ini fambe nifambe niteerere ndakananga kune yangu mboma mwana kabatana uyo chibora mukaka mwana kabatana uyo chibora mukaka anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora ndakachibvunza zita zvikanzi ndonzi enji hauzi type yangu unowanda nemapeji ndikati bebi wanditsamwirei ndipe time yako unoda ndiitei kati chandimisa pano runako chete shiro yangu kupinda muzviisa tsvene newe bebi iwo chiti dedi tiri mumurudo nchikurochera mundege mwana kabatana uyo chibora mukaka mwana kabatana uyo chibora mukaka anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora ndakasangana naye dzichiti 6 nguva dzemaxeni handiti 6 zvandakaona nemaziso handina kuzvibhiliva kwaiuya chimwana chimboma ndikati nhasi ndinochitora ini fambe nifambe niteerere ndakananga kune yangu mboma mwana kabatana uyo chibora mukaka mwana kabatana uyo chibora mukaka anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora chibora mukaka chibora mukaka anoda kumutora chete ini ndomuonesa ora anoda kumutora chete Hardman.